Yes, welcome to Rufaro Stadium where we are having Dynamo Dimbare versus Caps United. This is Global News Zimbabwe. Yes, we are in the stadium. Tinakunzwa kuti chichiri kuitika hanzi kune boycott iri kuitika Dynamos versus Caps United. Saka tinakumboona kuti chichinenge chiitika nhasi. Vakomana veDynamos nevakomana veCaps United, masapota eDynamos nemasapota eCaps United. Saka tichange tichibvunza tichiri panze pestadium, tichange tichibvunza vanhu veDynamos neCaps, tanzwa kuti veDynamos havasi kuuya kubhora. Saka dakuona kuti zveshuwa boycott yaitika here uye boycott yacho ndei. Tiri kunzwa dziri nyaya asi nhasi we are on the ground right here at Rufaro Stadium. Tiri kuona masupporters behind me vari kupinda, tiri kuona vanenge pane vakawanda vacho ndeveCaps United vari kupinda muground. Saka tava kuzobvunza one or two veCaps neveDynamos vacho tinzwe kuti zveshuwa here veDynamos vaita boycott. This is a DJ Doink representing Global News Zimbabwe right here at Rufaro Stadium. Ceremony of football. Aya ndo matimu maviri ari kutamba nhasi akaita kuti Rufaro inzi Rufaro unge ichiita se ichizikanwa semazikanwa anoita iti Harare Derby, the much anticipated one. Tina mukoma vari panapa vanosapota Dynamos vauti vambotudzawo kuti nhasi chichi chaitika ende zviri kufamba seiko kuDynamos. Mukoma muri sei? Munonzi mukomani? Ndonzi mukoma rororo weDhimbare. Handitika. Ndambonzwa muchitaura zvecharging muri paline panze. Ndiri alternator ndakachaja kudhara. Handitika. Mamuchiona sei nemafambiro ari kuita queue? Queue yedu haisi kufamba zvakanaka, vanhu vari pagedhi ava vari kutoratidzira kuti havana basa nemafans. Handitika. Havana basa nesu. Handitika. Because hatingati awa tiri panze neHarare Derby big game kudai so vadi kuvhura magedhi ese tapinda. Handitika. Handiti. Zvakuratidza kuti pane kamheno kari kuitika kachitororo kari kutoitika ipapo. Takatarisa timu kwenyu kuDynamos ane nenyaya dziri kuitika, mukapiwa mukana wekutaura nemukuru wetimu anoyeyo varidzi vetimu, munomuti chii? Mashoko amungamupa ini? Mashoko atinongomuudza isu hatimutuka hatimudivi, ngaiti mwoyo wababa, mwoyo wekubereka chaiwo chaiwo. Mwoyo wainawo ndewastepfather, hausi wababa vakaita sei vakazvara. Haangambosiyi vana vachitambura kudai so. Iye ndiye ari kuda kudya vana vachitambura. Kana percentage ari kutora paklub hazvisi nomawo zvesvo. Vana vari kufa nenzara. Tarisei kana kit redu reDynamos yayo uri kutonyadzisa nemamwe makiti ari kupfekwa. Maombona kana makiti ana green fuel chaiwo chaiwo. Matimu ekumwoko akanaka asingaiti. Ngavasadaro. Alright. Saka nekuoma kwazvakaita tambonzwa nyaya yeboycott kuti vanhu musauye kubhora reDynamos neCaps United, masapota eDynamos anzi boycott. Muri kuona se imi mauya nhasi tirimo mustadium izvezvi. Zvakuenderana nekuti iwewo Dynamos unoida kusvika papi nemwoyo wako. Kana iwe uchida show off kuvanhu unogona kuenda kuno boycott, asi kana uchida Dynamos nemwoyo wako haurwadzi kuzobhadhara $3 yekuti vapfana vako awanirwa mari yekuti vazodya chikafu mangwana. Saka prediction yamungatipe nhasi seDynamos, mungatipe prediction ipi? Hai 1-0 win Dynamos. 1-0 win. 1-0 win Dynamos. Tinavo mukoma veDynamos vari kutaura hanzi 1-0 win neDynamos. Nyange zvakaoma sei, we have Dynamos at heart. Vauya kuno stadium kuRufaro Stadium, the home of ceremony of football on the much anticipated Harare Derby, Dynamos versus Caps United. We thank you. Here at Rufaro Stadium, this is Global News with your boy DJ Doink. Tiri pa half time tiri kumbobvunza mafans. Tane mafans eDynamos tambonzwa kuti vari kuonawo sei pa half time, vari kuona vakomana vari kutamba sei, vari kufara nazvo here kana kuti havasi kufara nazvo. Because tambonzwa nyaya dzemaboycott, but it seems as though the stadium iri half full. Tambonzwa kwakomana kuti vanenge vachiti chii maonero avari kuita. Muri sei amana? Mushe ndotwa DJ Doink baba weGlobal News. Munotwa Nyasha Chwara. Right, mauya kuzoona Dynamos. Half time. Team yedu half time. Handiti takambonzwa zvemaboycotts, but it seems as if mi mauya. Handiti maboycotts ariko but haisitatora zona bhora. Vaide bhora tinopedza. Handiti Ndomaonera kuita. matambiro ari kuita vakomana right now for half time. So far so good. Vakomana vari kutamba bhora rakanaka chaizvo. Handiti zvekuti pavari kudzoka tiri kutasira zvibodzwa zviviri. handiti Tichienda tamboona this standing behind me vanga vakumboita kunge vakudhiniwa vakukanda something mumagrounds. Yes, vanhu vakasiyana siyana. Vanhu vari kudhiniwa nezvinenge zvichiitika kutimu yedu, asi isusu tinongomira nayo tine hope yekuti tinopedza. Handitika munopedza ngani? Nhasi 2-0 nematambiro avari kuita right now pa half time. Handitika pachaitwa machanges nemasquabbles ari kuitika, maboycotts atambonzwa ari kunge ari kuitika. Mukaona mukuru wetimu vari kumusoro wacho, mukavaona mukapiwa mukana wekuvaona direct, mungavati chii nezviri kuitika kuDynamos? So far tikaona mukana wekuona mukuru wetimu, tinoda kuti vabate maplayers sezvavari uye vagone kuti maplayers ave necontrol. Handitika tinotenda baba, ave nediscipline. Handitika chete tinopedza aiwa tinotenda. Hanzi Dynamos iri kupedza 2-0 pano paRufaro Stadium, kupedza 2-0 versus Caps United. Vakomana vakudzoka muground, tina vakomana veDynamos vane confidence yekuti hanzi tinokanda 2-0 vakomana veCaps vachirova vane vakomana veDynamo Dimbare. Yes, it's half time right here at Rufaro Stadium. This is Global News.
News Zimbabwe represented by DJ Join. Yes, ndine mkomana wa Kepe Kepe. Vambomubvunza timbonzwa kuti ari kuona sei nemutambo weCape United neDynamos. Baba. Aiwa mutambo wakanaka uyu. Handitika. Mutambo wakanaka zvisingaite. Ende nini ndiri kunakiro. Nokuti ndichiona matambiro ata Kepe Kepe. Kepe Kepe ndo team 1 yakabatsira Simba Bora last season. Kuti Simba Bora itore league. Bozi yakatorwa FC Platinum muno murufaro muno. Ichirwa FC Platinum Simba Bora ichinohwina kuwadzana stadium. Zvinova zvakabatsira Simba Bora kutora league last season. Apa futi ndichiona futi nhasi Cape United neDynamos dzese dziri kurelegation. Simba Bora ine Cape United next weekend muno murufaro stadium. Saka zvinhu zvinondiratidza vision, zvinondiratidza future. Ndichingotaura Simba Bora iyi ichangorova futi Kepe Kepe next season muno murufaro muno. Zvinoita kuti Simba Bora futi iende kumberi. Champions, we are champions. Ini ndiri Simba Bora. Nhasi muri kumhanya neKepe Kepe. Nhasi ndiri kumhanya neKepe Kepe. Scoreline ndiri kuona iri 0-0. Draw match. Hapana chitsotsi hamana chii. Nekuda kwashandirwa katadza kuya Simba Bora last season. Kuna vamwe wako vari kugona. Iye varambira kuKepe Kepe. Chandakashandirwa. Ndikotaura nhasi draw match 0-0. Dzese dzingoramba dziri relegation. Hanzi namukoma veSimba Bora munonzi mukomani mudara. Mukoma Mishek veSimba Bora hanzi ichapera iri 0-0 nenyaya yekuti Shandirwa haana kuda kuenda kutimu yawo iyo inonzi Simba Bora. Akaramba kuenda kunotambira Simba Bora. Saka ichaita 0-0 nhasi. Mabva mushamba here kana muri muno muHarare? Ndiri muno muHarare. Ndosapota Simba Bora, ndiri muno muHarare. Yes. But kubva ndiri mudiki ndiri junior ndaingosapota Cape United. Green. I like green. I like my page. I like my page. Thank you very much Nkoma. Nekuya Global News Zimbabwe. This is your boy DJ Tank representing Global News Zimbabwe right here at Rufaro Stadium. Tiri half time chit chatting nema fans. Tichibva kuti anoona osei, ari kuona osei mutambo. Yes, we are here at Rufaro Stadium. This is Global News Zimbabwe with your boy DJ Tank. Game rapera Dynamos, the much anticipated Harare Derby pitting on Dynamos neCape United. Tinamukoma warambo twatiudza kuti game iriwaraona sei nhasi Dynamos versus Cape United ndara muri sei? Muri Dynamos supporter nhasi mauya nyange zvanzi kune boycott asi nhasi mauya kuti musapote timu yenyu. Chokwadi tatobabula wayo wesikosapota timu. Atobabula wayo wesikosapota timu yawo vamune Dimari. Hatina kuteerera zvataurwa nevamwe asi takatufa kuita chimwe chete asi tarikoteereka tive tisapote timu yangu. Ndaona kuti ndababula wayo kuti ndisikosvika nesikoboycottoita zvoona bhora zvekosvika ike. Tichitasana game marona sei? Aiwa bhora renge ri 50-50. Malinesmen edu nemarefu edu sometimes vanombopota achikanganisa apo nepapo asi bhora renge ri 50-50. Hapana iswa nepapi pamaona inini nemalinesmen amata. Malinesmen especially enge ari kumupira kumupangwe enge ari kuita kumbare enge ari kuita zvisiri zvolinesmen but kurefera chaizvo chaizvo. Ndona sekuti matambiro ataita zvedu sekuchinja kwatakaita umwe kochi zvinenge zviri nani next game tinogona kuenda rega timubeka chance zvichiona kuti ani aite zviri nani tiona kuti panext game tinogona zvanhasi mafarana mafara 1.8 kunyaya dzidzakedawa maMarriott kuti agadzirise inini tapuwa mukana wekumuona tikapuwa mukana wekumuona tinoda kutaura naye face to face timutaure agadzirise apo nepapo patiriona zingatipewo kaviri katatu paangagadzirise pamungati mukaudze kupa maplayers mari ndezviri kudiwa maplayers haasi kupiwa mari ngati maplayers mari kuti maplayers atambe bhora zvakanaka ngatitsvagire makocha ari nani kwete makocha ari kungonhonga uko Dynamos haisi timu yekuti unonhonga kocha yekumarara kuti awezokwete bhimbara zviite kubare timu inotyisa here saka ndopiwe makocha ari right ekuti tinoziva kuti tinoenda kumberi nawo saka tikuti aripo anotadza here kuendesa timu kumberi asi kutambopa game ranhasi rega timboone panext game tione kuti zvinenge zvakamira sei saka apa tikuti muri kumupa magames kuti mutimbomuassess timboone kuti coaching yake yakamira sei tikutenda coach chaiyo anoziva bhora nemaplayers tikida maplayers pasecond yatinoenda iyi tinoda kuti atenge maplayers anotamba bhora anoda zvebhora muri baba munoitwa ani baba ndoitwa Tedias Guru mabambula wayo zosapota Dimari tinotenda baba mawa pano paGlobal News kuzomboisaona views venyu nekuona kwamaita mutambo nhasi. Tinotenda chaizvo. This is your boy DJ Tank representing Global News Zimbabwe right here at Rufaro. Tinomboita post match tibvunza mafans kuti vari kunzi vaonawo sei, vari kunzwawo sei nezvavaonawo nhasi mutambo watambwa weDynamos versus Cape United. It's your boy DJ Tank.
right here to Faro Stadium, the home of ceremonial football. Tinema Caps United, this is a post-match yatrikuita. Tinema Caps United fan, chautambo twara nesu, kuti atudze kuti aona wese mutambo watambwa nhasi, derby, Harare derby. Rangari neruzvaro ngarichitika pane zvangazvitaurika kuti mafans auye, uye Caps United auye kuzoona mutambo. Baba makadini. Kufana munofara uyu. Awatama munoitwa babani. Munoitwawo Mr. Nota. Mr. Nota. Anditika mawaya kuzoona timu. Wazoona Caps. Anditika. Nhasi mutambo maona wakamira sei. Mechi yedu kati yaiti. Just a blunder yangoitika kuti Zimbabwe equalize. Was catapulting possession, even malong balls angachibuda muringi medu. Mapasses angachibuda kuti press marking. Everything was okay. But kakuita blunder yekuti pakona papa munhu angobata but it was fair. It was not fair to draw. We were supposed to win. But anyway, it's Caps fans. Tinogamuchira zvinezvauya. Both teams are struggling at the moment. Akama big teams anotarisirwa muZimbabwe. Tikataura zveZimbabwe football kutaura about Caps United and Dynamos. Saka ini muri kuona sei, muri kuona mutizo uenda here kumberi kunosurvive relegation yamakapesana nayo at the moment. Timu inonzi Caps United aironegetwe. Caps aironegetwe always ati aizvozvo hazviitike izvozvo. Tinosurvive, we are going to survive relegation. And vakada zvekutamba pane zvinogona kuitika because it's only first half asati apinda masecond leg saka hatombogondira zverelegation because tida kuti we are still in the championship race titoidawo cup league titoidawo nguva iripo magames aripo tokunangomisa dzacho dziripo idzodzo. Tinotenda baba Nota nekuuya paGlobal News Zimbabwe ndichita analysis yenyu yemuone wamaita mutambo wanhasi. Thank you. This is your boy DJ Joint representing Global News Zimbabwe. Tiri pano pa Faro Stadium, the home of ceremonial football. Tadina Mgarano Tare Caps United. Vakaita chikap nesu vachita analysis yemuone wavaita bhora wanhasi weCaps United neDynamos. Iyo yaita mangange 1-1. Tinotenda baba Nota. This is your boy DJ Joint representing Global News Zimbabwe right here to Faro Stadium. Yes, this is Global News Zimbabwe. We're right here at Faro Stadium for the much anticipated Harare derby, Caps United and Dynamos. Yes, both teams are not doing well. Saka tina mudhara watirambobvunza panapa outside the stadium. Angonzwa dziri nyaya irambobvunzwa kuti ivo vari kusapota team ipi mudhara muri sei? Mwakadini baba? Mushe mauya kubhora ku Dynamos Caps United. Yes. Anditika. Team yenyu yamuri kusapota inini. Nhasi tiri kumbomhanya neDimbare. Mumhanya neDimbare. Tiri Moses vedu patiri kumbomhanya neDimbare takasapota Dimbare muzuva ranhasi. Alright, takanzwa nyaya yemaboycott kuti vanhu veDimbare havasi kuuya kubhora. Imi muri maduro veDimbare mauya kubhora nhasi. Tauya kubhora. Mauya kuzosapota Dimbare. Hamuna kuteerera zvemaboycott. Aiwa titeerere zvemaboycott. Timu ndeyedu tikaisiya inoita sei? Ndisu vanhu vacho. Anditika. Saka mati mukusapota Dimbare. Mungatipe score line here. Mudhi yenyu yakamira sei? Harare derby. Both teams are not doing well. Caps United haisi kutamba bhora bo mese muri ku relegation zone. Caps United haisi kutamba bhora yenyu haisi kutamba bhora Dynamos. Saka mungatipe score line ipi yanhasi derby? Nhasi tongokupa yedu 2-0. 2-0 in favor of 2-0 Dimbare iri kuhwina. Munoitwa mudhara nemudhara kuti aunga chinoitwa mudhara Tindo vati hanzi Dimbare yavo iri kuhwina 2-0 nyange zvakaoma sei hanzi havasiye team iri pamwoyo vanoisirani vauya kuzoisapota. He's one of the persons vauya kuzoita sei kuzosapota. Havana kuteerera zvataurwa zvemaboycotts. Saka tiripo navo tiri kupinda mustadium tichabvunza 1 or 2 vanhu varipo panze pana pari kupinda mugame both Caps United and Dynamos tichinzwa kuti vari kuti chii vari kufilawo sei nezuva ranhasi a big Harare derby but team has kuita zvakanaka. This is a boy DJ Doing representing Global News Zimbabwe at Faro Stadium. Yes, we're still right outside the stadium. Asati apinda ground tiri kumbotaura nemafans tichinzwa kuti ari kufira sei. Ndina mukoma wari panapa. Mukoma muri sei? Aiwa indi right. Handiti mauya kustadium kubhora. Ndauya mustadium. This is a big Harare derby, Caps United Dynamos. Caps United. Makore nemakore. Makore nemakore chaiwa. Muri vetimu ipi mimi? Caps United. Caps United. Kepe bhora. Right. Caps United haisi kutamba zvakanaka, Dynamos haisi kutamba zvakanaka. Saka nhasi sescore line kana kuti results yamungati imimi veCaps United ndeipi? Nhasi ndiri kutarisa kuti Caps United icharakasha 2-0 Dynamos. Pasina kukundikana. Anditika. Ichawina 2-0 Caps United ichirakasha Dynamos. Imimi sekutaura kwamaita mudhara kuti Caps United icharakasha Dynamos 2-0. Both teams are not playing well. Sezvo amuri kuziva kuti timu dzese dziri kuzasi hadzisi kwadzinoexpectwa kunge dziri kumusoro seHarare derby. Anditika setimu hombe dzemunyika yeZimbabwe sei mati iri kuhwina 2-0?
saka ndine chivimbo chekuti Cape United inowina 2-0 kubva patakanoti chinjei coach takabva taona playing yedu yanoti chinjei pane playing yatiri kuona inotambwa neDimbare saka ndinovimba kuti hapana chitsotsi kuwina atakaenda Dynamos futi na coach Mnyowani new coach Bounce hamusi kuzotarisa futi hatizicheukizvo kepe bhora tina mukoma munonzi mukomani ndonzi mukoma Cyrus Homerai kana kuti Mashongwa Cyrus Homerai mukoma Cyrus Homerai Mashongwa weCape United hanzi Dynamos icharohwa 2-0 nometa kuti zvakamira sei nometa kuti timu dzese hadzisi kutamba zvakanaka asi Cape United will come tops hanzi 2-0. This is your boy DJ Don representing Global News Zimbabwe right here at Faro Stadium. Peace.